Pane mashoko ari kubuda panguva ino achitaurwa aiwa neintelligence unity aiwa yekozwa. Panguva ino vachibuda vachitaura aiwa vari confident and vigilant. Vachitaura mashoko vachiti one of the ministers aiwa ari very powerful from Masvingo achava fired from his post. Zanambira mashoko atiri kuona kuti muthe regime panguva ino aiwa nemugovernment muri kuona kunzi anyone ari kuenda against the ruling party ZANU-PF kana 2030 Mandra kana plan. Panguva ino aiwa unotongozikanwa kutongonzi there is no way kutongotandaniswa chete. Zanambira mashoko ari kuda panguva ino zvinzi pane breaking and shocking aiwa firing ichaitwa kuMasvingo. Ndoipo subscribe like on the bell kuti ina Mukozwa mudanya vachiti breaking news. Kozwa Intelligence Unity CIU has it on good ground that one powerful minister from Masvingo will be fired soon from his post. Reason and motive not yet known. It's not yet known whether he will be redeployed or not. Kozwa is watching. Tomashika romuda toko nekozwa panguva ino achiti reason aiwa aisati yakuzikanwa pazvingori pachena kuti munhu angafaiwa kana kuritaiwa kana kuredeployiwa. The reason why angaitwa izvozvo muthe ruling party ZANU-PF ingava yei inongozikanwa kuti anenge atadza aiwa kuzvialaina aiwa nethe 2030 plan kana kuti ari kuya achisympathiza aiwa nana general kana nana geza. Mashoko ari kuda panguva ino atiri kuona kuti Kozwa Intel Unity iri kuya panguva ino iri confident ichiti aiwa tiri kutozviziva when we are watching the issue. Panguva ino ichiudza kuti aiwa nogadzirirai kuti aiwa a powerful minister from Masvingo aiwa achava fired. Mashoko ari kuda panguva ino atiri kuona kuti as a succession battle panguva ino iri kuchuridza munyika yeZimbabwe zviri kunyatsonekwa kunzi aiwa gore rinori tichaona nekudzidza zvakawanda, tichaona matransitions akasiyana siyana zvokuti gore rino ra2025 tichaita kunge tararama 3 years nekuda kwemamovements anenge achiitika. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Wabvina comment section medu tudze mafunguro enyu. So subscribe or like, or join on the bell icon.